Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pamazim untold stories, pano kupakurira nyaya dzakasiyana siyana, nyaya dzekuti mukadzinzwa, nyaya dzinotyisa. Vamwe vanoti nyaya dzenyu idzi mukoma atidi kudzinzwa ari manheru, asi inyaya dzekuti hapana dzekunyepa, hadzisi nyambo, inyaya dzemachokwadi, nyaya dzinenge dzakatoitika zvemashua. Only that dzainge dzisina akadzitaura. My name is Slick Nelikwan. Kana ngeri first time yako kuti joina, ndokumbira kaudisa kanga unosiya wa subscribe. Asi kana uri wagara uri pano, ndolongo kuti welcome back shamwari. Unongoti siroka comment section kuti where are you watching us from? Andika nyaya yedu yanhasi yakaitika paMidlands. Vasikana ava vanotaura kuti vanga vari kucollege. Remember, we posted a story yemusikana wekuzvishavani akapotsa arombeswa. Then the girls approached me zvikanzi mukoma Slick, tine yedu nyaya yatinoda kushare nemhuri yeZimbabwe. Tanzwa nyaya yemusikana wekuzvishavani, and these things are true, they are happening. We think we might educate some people. So nyaya yavo yakatanga yakadai. Ava vasikana vakaenda at a certain party. Vasvika kupati kwekwe vanotaura kuti ivo pakazosvikawo 2 vakomana vakauya papati iyi vainyatsoratidza kuti aiva vakomana vanenge vane mari. But these boys, they were not associating with anyone. Vanhu vaingoitawo zvimesi dzavo papati pavo. It so happened kuti vachiita mesi dzavo vakomana avo vasikana avo vaitawo zvimesi zvemunyati yavo papati iyi. Ndobva one musikana ndobva audzwa kuti ona boys ire vakomana kuratidza kuti vanenge vane mara. Zvisina yazvo pavaitaura nezvevakomana ava, one of the guys akavaona vachivataura, kwakuchibva adecided let me go and talk to these girls. Ndobva atosvika ndobva vati ko muri seiko nai maguys, ati bo zviri kufamba sei, iri sei party. Ndobva vatotaura akapepa. According to musikana uya anotaura kuti takavhaibha zvishuwa panguva iyoyo. Vakatotibvunza muri kuita sei? It seems as if panapa party pakuita sei pari kubohwa. Hamusi kuda here kuti tiende somewhere kwatinongonospenda tobva tadzoka zvedu. Vasikana sevanhu vaitodawo zvinhu vakataura vakati ine mumwe wangu tikabva tangoti shaona panapa bana kana plan yekudaro. But boys zirikutaura kuti ane plan, handie warita sei kwavari kutaura. Asi musikana uyu achitaura nyaya yake anotaura kuti mumwe wake waange anaye munhu wewe wekuti aiti akagara munhu aifarira zvekunamata, munhu anga ari spiritual but not zvekudaro. Remember, vasikana vari pacollege, maybe munhu anga arohwo nepressure. So musikana uyu anotaura kuti takabuda papati iye, then vakomana ava tichienda kumota kwavo vakabva vatiti ona ika mufesi wangu uyu wechituru ane mota yake, asi mota yake aisiya somewhere. Tokumbira kuti mutiperekedze, tinoita sei tinotora, then toita sei todzoka tobva taunotengete sei. Vasikana ava havana kuda kuramba. Since vasikana ava vanga vari 2, boys ranga riri 2, vasikana vanotaura kuti we automatically shared. Takatozongekana mumwe ane mumwe mwani mumwe tatututu. So tapinda mumota pepa. The narrator akatotaura nyaya iyi anotaura kuti iye akanogara kubheki, mumwe wake wekunamata chaizvo uyu akabva anogara kumberi. Mota yarohwa, vadonotora imwe mota. Anga ari kumashure, anga akagara nemunhu wake, vakutotaurawo zvavo nyaya, but aidrive akagara neuyo anga akagara naye. Ndobva akati inini spirit yangu haisi kupindirana nani nemunhu andakagara naye kuno. Is it bad here tikango exchange maseats, uyu ari kumberi uyo ogara kumashure, ari kumashure uyo ogara kumberi. But vasikana ava hapana chakamboya mumusoro kuti vafunge kuti why paitwa decision yakadaro, sei vanhu vafunga kuti ti exchange maseats. Zvadaro mota yakatanga kurohwa, but uyu anga agara kumberi mai anotaura kuti ini tabva tatanga kutotaura. Then the guy aidriver ndobva atonditi iwe shamwari, pana akambokuudza here kuti une mweya wemanjuzu? Hadzi nemusikana uyu ndatangotosiyeka takati you know what, 2 years back pana madza vakatombonditi iwo musikana une mweya wemanjuzu uri pauri, unofanira kutombobikirwa doro woitirwa bira pamba penyu so that you welcome manjuzi spirit wayo. Hanzi ndatangotosiyeka pepai. Fese ndobva akabvati zvishuwa ini ndazvifila inini kuti inini musikana wetu we're not vibing, but you we match the same energy.
ndobva atanga kutovaiba kapepa. Saka Mfesi akabva atanga kutonyasotanga kutoita dig deep munyaya dzemanjuzi, akutotanga kutotsanangura unoziva zvakati zvinoreva zvakati, zvakati zvinoreva zvakati, zvinofamba so zvinofamba so, kwazoita bote rematare rehondo zvinofambiswa so. Hanzi mota yarohwa. Ndobva yasvika kulocation kwavaida kuti vanonotora mota yemukomana uyo anga akagara kumashure. Asi vachisvika kulocation iya, handiti ndisamention the location, vakatanga vaenda ku certain club inoonwa nethe 2 guys ivava vavanga vanawo. And the club is very big, iclub inotozivikanwa zvekudaro. So vatora makulayo vaisa mota, ndobva vatongoti chandei kumba tinotora mota yeMufesi wedu. Hanzi mota yakarohwa shamwari, mota yarohwa. Vakataka kutofamba kadistance ndobva vazosvika kumba kwe. Asi vasvika kumba kwe vakapinda mugedhi, ndobva vatoona kune zigaraji rakakura, asi muzigaraji umu hamusina mota. Saka neva kutoshamiswa kuti po here mukomana ndobva wabuda, ndobva wapinda ndobva wapinda muteni. Saka the girl uye anga ari kufanisita aziniswa kumashure ndopaakati kune mumwe wake, shamwari, I don't feel like something is right panapa, something is wrong chete pani. I feel something chiri off about these people, because I feel something chiri off about these people. Zinomwashena kuti udaro but kani ndikufeel something chiri weird. Hanzi ndobva wangu ignore the gut. Vakomana ndobva wabuda vati guys, sorry, mukuona kuti mota yatichida kuti titore panapa haipo, so we have to go somewhere again kuntarisa kuti mota iri koko here, because tanzwa kunzi inenge iri koko, ndokwati kwatinonoitora. Hanzi vasikane vatu very sure manje kuti panapa zvinodaitika panapa asisiri murudo apa vana vatangosangana navo nhasi asi tombovaziva. What if tikakidnap? Hanzi vakomana ndobva wapinda mumba kutoprepare kuti vachiita se vabude negirls dzedzi vaende kunotora mota yavaita kuti yasamwe. Ava 2 ava ndopa vakasara vakunamata mati vanhu vanga vakutya kuti panapa tinogona nge takuita se takuda kukidnapwa. They started praying, but vanotaura kuti takanamata nechemumwoyo. Hanzi tiri pakati pekunamata kudaro apa tangobatana maoko, ndopakabuda the other guy anga akagara uye kuback seat, akagara nemusikana uyo ainzi uyo haasi kugona kuvhaibika naye. Akabva angosvika vatanga kupopota, why are you doing this? Indakuda kutivhiringira zvinhu zvedu kwemimi. Musikana wakutoshamisa kuti wavhiringa zvinhu zvavo indava. Abva Mufesi mumwe uyo anga achidhiraivha ndobva auya, vatangopopoterwa nemumwe wake, ndakuudza kuti vanhu havasiye kochiona manje vakutovhiringa zvinhu zvedu. Indava kwemimi muchiita zvinhu zvakadai, senda mune unhu hwakadai. Nevasikana uye nakuconfused kuti these guys were nice, manje vatongodzoka izvi, so matables atotena. What's wrong? Tatadza papi? Hanzi argument yakarohwa, vasikana vakapopoterwa. Makutovhiringa zvinhu zvedu zvese izvi, so zvese zvataita zvatomudondo zvatandakapulana zvaita se hazvichaitika. Aenda mune shavire nhamo kwemimi. Hanzi vakomana ndopa vakatenderera, one wacho ainyanya kupopota vatenderera vaenda kubhuti, ndobva anovhura bhuti vati yamuona. Sikana ndobva waenda ndobvaona manga mune suitcase zvatinoona mumamovie zvezvi. That's how they described it. Zvatinoona mumamovie zvezvi, suitcase ranga rakazara mari, rakazara ma-US dollars. Hanzi sikana takarohwa nehana. Hanzi so vanhu vane shave renhamo, shave risingadi kudya mari. Neso maswera muchitodya mari but mune shave. Then the other guy wewe aidriver wewe ndopa akavha vachi, you guys, do you know kuti tiri kupi kuno? And west of it all muri paproperty pangu ndobva aburisa pfuti, ndogona kukupfurai izvezvi and no one will notice. Hakuna munhu anomboziva kana ndakatokupfurai panapa ndoti iwe trespassing paproperty yangu. Hanzi endi takapindwa nekutya, zvinotangopusa manje, takungokumbira regere. Then the other guy aroramba achipopota
ndipo vakazotorana ndobva pasaidi mwewe wekuburitsa pfuti ndobva ati ngatingotore vasikana tovadzosere kwatavatora. Anzi the argument was so intense zvokuti vakatange vacharovana vakomana ndopa vakazowirirana ndobva tandi tivatore vese tivadzosere. Vasikana iyoyo ndobva pinde mota akuchagarika kakuenda kumberi kwekwe vaakugara vese rumwe tu kumashure kwekwe. Hanzi apa isusu tingoramba tichingonamata nechemumwe apa vakomana varamba vachipopotsa siya zvamuri kuita ndatisiya zvamuri kuita aiwa vasiye panapa panzene umwe aiwa hazvito tivasiye panapa. Mota ikarohwa ikadzokera kutauni kunenge kwatorwa vanhu ndokunosiyiwa kwakaitwa vanhu asi vanotenda Mwari kuti hazvina kuurayiwa but we were very close. Vanofunga ivo kuti maybe they were lured kuti vazonoitiswa marichwa or maybe vanhu vakangotiwo feeling yenge isiko but zvikuti pavakazonamata zvakazokonzeresa kuzvinhu zvevanhu ava zvaivapa mari. Ladies and gentlemen, zvakaoma zvikuitika munyika. Vanhu vari kuwana mari nenzira dzakasiyana siyana. Ladies and gentlemen, tell me in the comment section what do you think about this story. Tingati vaida kunorombeswa here vanhu ava kana kuti mari iyi yehurombwa imari yaifanira kunodyiwa nevanhu ava kusvika yapera pamwe dzinenge dziriwo mumiko hatizive. Let me know what you think in the comment section. Anyway, this is Zim Untold Stories pano pa Slick Media TV.